murume wangu and tinogara kuSouth Africa. Murume anoshandira out achidzoka kumba. Kutanga kwemwedzi uno murume akatanga kungochinja. Semunhu anoziva murume wake, ndakaona kuti pane chaakumuvaradza. Naiti yaifana kudzoka yakasvika. Murume haana kudzoka kumba. Semunhu aiziva kubasa, mande ndakaenda kubasa kwake ndokuwana ariko zvake, asi mari asisina. Ndakadzoka kumba ndokunyarara zvangu. Ndakamirira kunzwa zvaakanga aronga, sezvo vari ivo baba. Ndakati ndadzoka, takabva tachinjana mafoni ndokupa murume chimbudzi changu, iye ndokundipa chake. Ndagara mutaxi, ndakaona number 1 yaisa makomi back nemamissed calls akawanda. Ndakafonera namba iya zvechokwadi ikadayirwa ndokutaura nemukadzi. Ini ndokuti okay, ndokunyarara zvangu. Murume akaudziwa nagirlfriend kuti tatukana. Akandituka after week rapera. Murume ndokungotanga kufona kuita semunhu ari bore. Handina kuziva kuti why. Then weekend murume ndokuuya kumba. Ndobva tangoita semukadzi nemurume. Takaita zvinoitwa tichingopedza takamukira kuenda kubasa. Semunhu anoshanda zvangu, ndinodzoka kwati svibei. Wanei murume ari kungochema, ari kuti ndiri kurwadziwa. Akabva atiye kusangana kwandaita newe, nhengo dzangu dzakazvimba, nanhasi ndakatozvimba. Sekutaura kwake anoti ari kutomurwadzisa netsinga. Handichazive kuti kusangana kwangu naye akagadzirwa kwaaiva. Ndokumbirawo guys mundibatsirewo kuti toita sei kana munhu nhengo dzake nemabhora ake akazvimba, zvinorevei?